sports updates, worldwide news, podcast, some politics updates, gossip shows. We are here for you and be here for us. Please subscribe. Tam Maobama Studios. You are welcome. Right. Maswera sei vana veZimbabwe, mamboswera sei my fellow Zimbabweans. Guys, hapana chinondifadza sekuuya pano because I love your support, and chimwe chinondifadza ndechekuti ndinenge ndichikupai ma-updates nekuti munofanira kuwana ma-updates akaita seaya ekuti munge muchiziva kuti zvii zviri kumboitika munyika yedu. That's why I'm here guys for you. So guys, masikati anaya ndauya neimwe update iri very interested. Update ya madzibaba veshanduko. We all know kuti madzibaba veshanduko vanosapota Nelson Chamisa zvekutodaro zvekutoti vakapikira kuti even chero muguva vanopinda vachisapota bato raNelson Chamisa. So guys, masikati anaya nyaya ndauya nayo iri very interested pakuti madzibaba veshanduko vane audio iri kutenderera zvamhai manje yavabuda ivo vachitaura vachiti let's go and support zviri kuitwa navageza nezviri kuitwa naComrade Nyoka Yemabhunu. Let's go and support them. Hazvinei kuti uri bato ripi, hazvinei kuti unosapota Nzou here, unosapota Chimuti here, unosapota bato ripi, ungava uri weZANU-PF, ungava uri waNelson Chamisa, or ungava uri weKupi, but let's go and support vageza navaComrade Nyoka Yemabhunu. Guys, mawana handidi kupedzera nguva. Listen to the audio. Mobva vandiudza mucomment section kuti zvamuri kufunga ndezvipi. Hama dzangu panyika kana tichirarama zvimwe zvacho hazvide godo, ende zvimwe zvacho tinofanira kuona pane nhema nechokwadi. Chokwadi chiri kutaurwa naComrade Nyoka naComrade Geza ndo chokwadi chandinoziva inini, handidi kunyeperai. Ende varume ava vakasasapotwa kutaura pachokwadi chaipo, nyika yaparara, nyika iri kuenda kumawere kwokuti haichizodzoka futi, inenge yaenda kumawere. So ndaikumbirisa nemwoyo netsitsi nerudo hama dzangu pasi rese, nyika yese, vari diaspora, vari mukona mana nyika yeZimbabwe, please ndapota ngatisapotei varuma. Havana zvezvi zvokuti vari kuda zvezvigaro kana kuti vari kuda kudi, but vari kuda mwoyo yavo. Isusu tinoona pane chokwadi plus isu tinonyumwa, ende isusu takangosikwa tiri vanhu vekunyumwa, ende tinoona chokwadi. Vanhu ava vanoda support yakasimba, ende iniseni ndiri kutovasapota 100%. Ngativasapotei. Chavari kuda, vari kuda kuti nyika yeZimbabwe inake 1. Number 2, vari kuda kuti vana veZimbabwe vaone mabasa, maindastri avhurwe, nyika yeZimbabwe inake, uori hupere, humbavha huri kuitwa hupere. Right now mai ndatomboona imwe yapostwa naComrade Nyoka vachitoti onai kubiwa kwaitwa, kuti ndatochiposta ndakandawo mamwe magrupu andiri kuti nyika ione vanhu vaexpose humbavha huri kuitwa naED nevana vake naNachivhayo. Zvaposta mai manje apoComrade Nyoka. Saka mutoti zvinhu zvakadaro hazvina serious here pabasa ravari kuita. So ndaikumbira vana veZimbabwe vari mumakona mana enyika nevari diaspora, please ndapota ngatisapotei varuma. Tikasavasapota hatina kwatiri kuenda. So ndaikumbira hazvinei nekuti uri webato rechimuti kana kuti rabhanana kana kuti rani kana kuti rani ranzou, zvakuda musoro pamwe chete ndokurwisa kuri kuita varuma. Havanei nezvemapato kana kuti kuzoti kana chavari kuda kuti nyika inake, simple chete. Saka ndaikumbira, please ndapota ndaikumbirisa ngativasapotei. Ndatenda nekunzwisa kwenyu, tofamba negwara revarume ava, tifambidzane titore nyika iyi. Nyika yaenda kumawere varume, nyika yaenda kumawere varume.